Haleluya, hama dzinodikana. Vana veZimbabwe, regedzai ndikubatsirei. Ndinotaura izvi ndisingazeze uye ndisingavhunduke. Nyika ino yeZimbabwe yauraiwa navanhu vaviri. Only two people who are accountable munyaya yekutambudzika nekutambura kuri kuita mhuri yeZimbabwe. Vanhu vaviri ava, wekutanga is the politician, wechipiri is the preacher. Kureva kuti the politician and the preacher, they are accountable kumatambudziko ese atiri kusangana nawo muno senyika. Sei ndiri kuti the politician and the preacher? Ma-politician vari kutora advantage yekutambudzika kwemhuri yenyika yeZimbabwe. They are taking an advantage. Vanovhoterwa zvavavhoterwa vanotadza kuita. Vanozodzoka kuvanhu kana vakuda kundovhoterwa. Mavavhotera muchavaoni vakuita zvavanoda. The preacher, tine vanhu izvezvi maprofita izvezvi vane maoverflow vari kuzadza vanhu but vachiita mabhidhiri vachitenga vanhu vachibhadharwa ma$20 ma$10 kuti vauye muchechi vanyepere kumanifesta, vachinyepera kuprofitwa, vachinyepera kuremara, kunyepera kuremara. Ndiri kutaura izvi because ndakambenge ndiriko, but ndoda kutaura mhuri yeZimbabwe kuti a new Zimbabwe is coming and iri kuuya yakatakura revival. God is on the move in this nation. Varume vaviri ava, the politician, ndosaka muri kuona mamwe mafundisi vakadaidzwa nemusangano weZANU-PF, zvavadaidzirwa tsve vanosiya vondoita zvavasina kudaidzirwa. Pavanodzoka kuvanhu vanodzoka vaine a compromised conversation. Ndo zvaita kuti nyika ino yeZimbabwe irambe iri pasi. Tine vanhu vakatumwa neshoko naMwari rechokwadi, bakati vakaricompromise, vakaridiveta for their own personal benefits, and God is angry. Saka ndiri kuti nyika ino yakaurawa, iri kuurawa navanhu vaviri, the politician and the preacher. Kumachechi uku ndava ndiriweko zvekare. Ndo kwaita kuti vazhinji vanotizira vachifunga kuti vanoona hope, vachifunga kuti vanogona kusimudzirwa kutenda kwavo, but chiri kubuda ikoko hakuna. Ndava the preacher anenge akagavhurira mari maziso, zvoita kuti nyika irambe iri pasame level. Ma-preachers haasi kugona kubudira ma-politician chokwadi pachena. Zviri kuitwa nema-politician vari kufunga kuti it is in agreement with the church, yet these two, they are not in agreement. The church has become irrelevant as far as the world, as far as this nation and this world is concerned. Jesu anoti isusu church tiri munyu wenyika, tiri chiedza chenyika. Kureva kuti nyika kana kuti state inofanira kuuya kuchechi ichitotsvaga kubatsirwa nechechi, but it's now vice versa. Church ndo yakuenda kunyika kuti wenyika tigadziriseiwo. Isusu mafundisi tatadza kuwirirana. That's why the state, the government, the world is taking advantage of the church, because the church has compromised the truth. And this narrative has been in the system for a very long time. But a new revival, a new Zimbabwe is coming. And this narrative, it has to be changed. And it is changing. Saka nyika ino, in summary, yaurawa na vanhu vaviri, the politician who is lying to the nation of Zimbabwe, and the preacher who is also lying to the nation of Zimbabwe. And these two have joined their hands in destruction of our nation. God bless you.